Tenzi dombo redu nechidziwiriro chedu tisachemu zviro zvese nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu futeredu masikati nechidziwiriro chedu mekupenya pausiku nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu champupuri chatinera nechidziwiriro chedu kuna Mwari taponeswa nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu o Mwari bakoredu nechidziwiriro chedu kubatsiri muri pedyo nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu ngedombo rine masimba ngevute abotaneta ngewedu kutungamira nechidziwiriro chedu. Toda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi kuchirongwa Family Matters. Toda kutenda nekusangana kwataita mukati mezuva ranhasi tichidiscussa maissues akawanda akapoteredza kugara zvakanaka kwemhuri. Like we always say paFamily Matters, isusu tinotenda kuti iko kana kumba kwakanaka kuchechi kunonakidza. Kana kumba kuri right, izvo zvakateramira uri muchechetere mvura yeguwi idi kuenda pana Mwari, tinoenda pamberi paMwari tiine simba, tiine mufaro, tichiunza rumbidzo mukati memba yaJehovha. Asi kana kumba kuine bopoto, iri dinda uchiseka purazi radzuda, zvinhu zvisina kunaka, zvisingafambi zvakanaka, idi kana paine chinhu chinonetsa musambonyepewa nawo Mwari kunamata. Kunamata uchibva kumba kwapopotedzanwa kana kuti kusiri kuwiriranwa, kunamata ukoko kunorwadza, kunorema, mutoro unotyisa. But paFamily Matters tinoedza kuti titaure nekukurukura zvinhu zvakatipoteredza kumhuri. Chinangwa chiri chekuti kumba kufadze, kuchechi kugofadza. Mukati mezuva ranhasi ndachida kuti tisatapinda mukati menhaurwa yedu titaure vadare vatiinawo
mukati menguva ino. Totanga nekukuku titaurirei kuti ndimi vani kwazwai vatariri mose. Indinonzi Mabande Given. I'm an accountant by profession. Asiwo zvakare ndinoshanda ndiri kune organization inonzi Fathers Against Abuse inodhila nenyaya dzatinoda kutaura nezvadzo idzi. Tinoda kutenda chose. Yes, next. Makadiwa vatariri, ini ndini wenyu advocate Nyari Maposa, ndiri kuita sezvamangonzwa uyezve ndiri muvhangeri anonyanya kubatikana zvakare nenyaya yekugarisana kwevanhu zvakanaka mudzimba. Toda kutenda chose. Touya kuno. Ini ndinonzi Samuel Dimairo, ndiri an entrepreneur. Ndine mabusinesses andinorana and kuchurch ndiri family life director. Toda kutenda chose. Tinotenda. Touya pano. Makadi zvenyu vatereri nevatariri. Ndinonzi Rotina Mafume Musara. Ndiri mufundisi uye zvakare ndinobatikana panyaya dzekukurudzira vanhukadzi kuti tibve pane chimwe chinzvimbo tienda pane chimwe chinzvimbo chakakwirira. Toda kutenda chose. Touya panapa. Kwaziso kwamuri mose hama nehanzvadzi. Ini ndinonzi Watson Mbiriri, ndiri mufundisi. Ndine mudzimai nevana vatatu, saka nyaya yemhuri inyaya iri pedyo nemwoyo zvikuru kwazvo. Uye ndiri bhururu wasinyoro. Toda kutenda chose. Sekunzwa kwamaita nagono yours truly sinyoro. Ndine chipo chandakapiwa naMwari chekugona kutsvaga shamwari. Saka ndinotamba nagono. Ndo munhu wandinotamba naye. Saka toda kutenda mukati mezuva ranhasi. Nyaya yatiinayo toda kutaura nenyaya yekufurufushana mukati medzimba. Abuse in the family. Ndo yatinoda kuti titaure nezvayo mukati mezuva ranhasi. Chimwe chinhu chandakanzwa chichitaurwa gono anziko kurova mukadzi kana kuti kurova murume kana kuti kurova mwana zviya zvakapfuudzira zviya zvekupanera kumadziro sedziwa. Kakurova kakadaro kari abusive kaya kungava kurova mukadzi, kurova mwana kana kuti kurova murume. Hanzi zvakasiyana kana zvikaitwa nemunhu anonamata nemunhu asinganamata hake. Nekuti anonamata ukaona ane chisimba chiya ane ganda gobvu rekuti iko anorova mukadzi zvakasimba, mangwana acho ari iye ari kutoparidza. Ende agoparidza vanhu vagobuda misodzi. Hanzi there is no remedy for such a person kazhinji kacho. Nekuti iko kurasika kwake kuine kachechi mukati. Handiti mukuona nayo chiripo. Saka isusu we are coming from a Christian perspective. Kuti iko abuse ikaitwa yobva yaitwa zvakare nemuchechi nevanhu vanonamata. Yane midzi yakaipa kukunda zvinhu zvose zvatingataure mukati meupenyu. Saka mukati mezuva ranhasi sekuita kwatinoita tachida kuti titange nekudefina kuti iko kana tichiti abuse tiri kureveiko. Ndo zvatinoda kuti titaure mukati mezuva ranhasi. Zvakare abuse chikararudzi chine nyanga dzakaita sei. Tanga tichida kuti mutitaurire. Totanga na advocate. Kana muchita abuse muri kuti kudiniko? Ndinotenda mufundisi. Vadiwa vatereri, kana tichiti abuse tiri kureva kuti pane chinhu chakanaka chakasikwa naMwari. Chasikwa naMwari kudaro chine zvachinofanira kushandisirwa kana zvachinofanira kuitwa. Iwe woshandisa zvisina mwero chinhu ichi zvobva zvabudisa chinhu zvakaipa, kana kuti woshandisa zvinopfuura chipimo, kureva kuti yatova tingaiti inenge iri abuse but it's also mistreatment. Kuti kana munhu aroora mukadzi wake, muda kuroorana kuti muite mhuri muchifara, moita vana venyu modini, asi wona munhu aakushandisa mukadzi zvisizvo, mukadzi raa punching bag, mukadzi aakuti kana wabva nechihwerere chako kupi kubasa, chosvika kupi, chosvika kumba, iye ndiye achaona nhamo yezvawaona iwewe kupi kubasa. Pamusoro pazvo toti abuse futi inobata nyaya yekuti kana ndikati gainditaure zvaisingabati. Shuwa kana tichitaura pano padare, I hope kuti ndozvichabuda kuti kana tichita abuse hatisi kureva kudzorana murudo.
handiti nokuti kune vamwe shuwa anoti kana akangonza iwe zvaunoitawo kwese uchimbodayo unze it's abuse ndaabusiwa aiwa musati abuse zvinhu zvisiri abuse abuse hakusi kuti mwana adzorwa kana kuti ambonzi shamo kwete haizi abuse iyoyo asi sezvataurwa nasinyori zvamataura zviya kuti mwana kana akuita kukavwa nebhutsu mwana chitoziva kuti bhaibheri rinoti foolishness is rife in the heart of a child and only a rod of correction drives it out. Asi chiona kuti anzi correction. Hazvina kunzi mwana anosara aitira mubereki hasha oita kupika kuti pandinongokura zidhara here zvandicharita munondinzwa kana kuti mwana anopesera kudefenda mai kuti aiwa chimwana chidoko chinodefenda mai kuti kwete baba musadaro. Asi zvaari kutodzidza zvimwe imwe lesson yamusiri kufungira. Saka abuse tingati kusagarisana zvakanaka kubatana neseri kweruoko zvisina kufanira. Saka nemamazwi muri kutiko abuse kushandisa zvinhu zvakanaka muzvishandisa zvisirizvo kana kuti iko zvinhu zvakanaka but wopfuurira mwero wekuzvishandisa. Handiti ndizvo here? Ya imbotaura itinzwe mai Musara. Yes, maita basa mufundisi. Betserai kuti iko zvinyatsojeka kuti chinonzi abuse chimbori chini. Kana tichitaura nenyaya dzeabuse sezvataurwa nachikandamina pano kuti kwava kushandisa zvisiririzvo zvinhu zvaidei zvakashandiswa zvakanaka. Handiti so tine chinhu chakanaka asi chashandurwa mashandisirwo chikatanga kushandiswa zvisina kunaka. Alright, tinoda kudzoka panyaya yemhuri yatiri kutaura nezvayo kuti zvijeke. Kuti unenge uine maybe mudzimai wako kana kuti murume wako mabatiro aunoita nematauriro aunoita inogona kunge yatova mhirizhonga mukati memba. Saka pane kutaurirana kwatinokurudzira mudzimba dzedu asi tinogona kushandura kutaurirana uku kwava abuse pakutaura mashoko edu nehasha kana kuti nekune mashoko ekunyomba kutuka chaiko mufundisi. Kuti uri zidofo, uri mbwende, uri murume akaita sei iwewo vamwe varume hauoni zvavanoita here mudzimba. Kana kuti uri pfambi, uri pfende, uri kutuka mudzimai wako, wakutoabuse umwe wako nemashoko ako. Kana kuti uri dofo, handiti kana kuti imi vekumusha munonetsa, handitika wakutoshandura mashoko. Relation yenyu yanga yakanaka ende kupinda muwanano kwakanaka asi mashoko amakuudzana muri muwanano ndiwo adinai ndiwo ashata. Saka yatova abuse iyoyo. Iwe ukaona uchibudisa mashoko ekuti ukadzorerwa kwauri haudi kumahwa aiwa zvinotoreva kuti watoabhusa umwe munhu nekuti dai zvaiita mashoko iwawo wade wangodzorerwa worega kuita hasha. Asi ukanditi nini ndiri dofo indobva ndati newewo sidofo iwe wobva watsamwa manje patopinda element yekuti panga patova neabuse yanga yotoitika. Otherwise mashoko ekuti switi iniwo ndokuti switi hapana anoita hasha. You see, so we can abuse each other verbally in home in summary handiti. And then tinopinda mune imwe yatinoti economic abuse. Handiti paeconomic apa takutotaura mufundisi kuti pane kunyimana mari koitika. Handiti iwe unenge une capacity yekuchengeta mhuri whether ndiwe murume whether ndiwe mukadzi kana une capacity yekuti mhuri idye. Asi ukasabudisa capacity huya kuti mhuri ikwanise kuwana chikafu kureva kuti wakuabhusa chiinai mhuri. Nokuti vana kana murume kana ani anofanira kunge achiwana chikafu. Ndopamunozoona kuti kune vamwe kana murume anogona kuenda kunotsvaga maintenance. Handiti kuti amaintainwe nemudzimai because mudzimai ndiye ane capacity at that particular time. Saka chero murume akatadzawo kucontributa mumba kutengera vana school inonzi chibhutsu nemasokisi ekuchikoro netai yaye asi ane capacity yekuzviprovide yava economic abuse. Asei asiri kuda kupa mhuri chikafu kana kuti ane capacity yekutenga sadza orega kutenga hupfu nemaonyeni nemadomasi asi iye ane mukana wekuzvitenga uye ane simba rekuzvitenga akatadza kuzvitenga yava economic abuse. Mufundisi economic abuse inoenda futi pakuti ini ndakaenda kuchikoro ndikanodzidza zvougweta handiti
kana zvousocial work kana zvouticha kana zvounesi. Ndava nechitupa changu ndiri kufara vabereki vakapembera vakauraya mhuru. Ndava mumba umwe wangu onditi chitupa sendeka pamadziro. Bhaibheri rinoti mukadzi anofanira kuchengeta vana. Handiti haufaniri kuenda kubasa, haufaniri kuisa maCV yako. Handiti but inini ndine shuviro yekuti zvandadzidza izvi dai ndazvipractisawo. Vabereki vangu vaida kuti nditengewo sutu dzekutanga nematenesi dzataitengesewa dziya, kuti uchitanga kushanda unotanga kutengera baba bhachi nesu nebhutsu. Anga ane chishuviro ichocho. Akarambidzwa pakasata kuwirirana mufundisi kureva kuti patopinda inonzi economic abuse iyai. Pane ava kutoshungurudza umwe. Handiti kunozopindawo futi zvakare mhirishonga yepabonde mufundisi. Yatinoti ava maforms ndava kupinda kwese ndoenderera. Kune ye-sexual abuse. Kana yatinoti mhirishonga yepachina yepabonde. Kureva kuti mufundisi pabonde apa, bonde chinhu chakanaka. Chakasikwa naMwari chakadini chakanaka chichifanira kutapira vanhu vaviri. Handiti asi chinogonawo kukanganisiwa pamaforms ipapo. Munhu anogona kuita bonde risingaperi. Handiti rinokanganisa hazvichanakidze umwe. Zvakutokanganisa utano hwechina weumwe pamwe ari kumwa mapiritsi kuti anyatsoenderera mberi naro bonde riya. Umwe wake haanaka kumwa mapiritsi, zvakumukanganisa pamwe pane midzi yanzi imwa maguchu omwa akuda bonde 24/7 kana katatu pazuva semapiritsi. Umwe wake ari kushungurudzana nazvo. Kana kuti unogona kunzi ita zvimwe zvitaira zvausiri kupindirana nani naye nazvo zvaunofunga kuti samai verowadzano samai dhoka uchitaira ichi chanyanyavo ichi handizochidivo ichi chinogona kundikanganisa pautano kana pamafungiro angu spiritual and conscience. Handiti asi munhu oramba achifosa kuti aiwa ndichocho ichocho chandiri kuda, ndo zviri mustaira. Saka munhu anobva ashungurudzika pabonde zvakadaro. Kana kuti unoziva kuti une chirwere chepabonde. Handiti asi wopinda mumba pamwe mudzimai kana murume woti aiwa dai tashandisa inonzi chi maprotection kaariko mazuva ano kuitira kuti ndisawana chigwere chawanotora chepabonde ichi. Munhu oti ndinotochida chakadaro ndakakubvisira mombe handirye switi riri mupepa wakambozvionepi. Saka mombe dzandakanosiya 2 uko ndakadzisira kuti uzondidlisa switi riri mupepa zvatoshata. Saka iyoyo yatova mhirishonga futi yepachina yepabonde because ndiri kuti aiwa zvenekwandiri kuhwa mashoko ekuti munombopinda kuna raiza nekuna memory. Inini handichisina comfort yekuti mupinde kwandiri musina protection. Asi umunhu ari kukumanikidza mhirishonga yechi yepabonde. Kana kuti ndiri kuhwa musoro mufundisi nemusana uri kupisa ndaswera ndakamira. Munhu oti ndiri kutorida bonde iroro otorimanikidza yava marital rape isingabvumidzwi pamutemo, yatova abuse, yatova mhirishonga futi yepabonde. Tiri kuti isusu hapana chakaipa pabonde. Handiti muri kuona but razoitwa ka7 pazuva pasina kuwirirana. Kana ka7 aka vanhu vari kuti iko ndora ndinotodawo ka8 zvinenge zvakanaka. But kana mumwe ari kunyunyuta mumwe achiti ngatiite bonde rakanaka hapana charakaipa. But kwarakuzoenda rakuenda seri kwemwero ndo yamuri kuti abuse. Kana kurishandisa zvisirizvo zvarakagadzirirwa. Handiti muri kuona yaabuse maita henyu. Saka maforms aabuse tataura futi handiti ndizvere. Financial abuse ringava repabonde kungava kutaura chaiko handiti ndizvere. But hakuna here imwe abuse iripo yakadaro yekuti iko hainyanyokasike kuoneka zvakanyanya but itori abuse iri kutoitika. But haina maflag anonyanyoflasha zvakanyanya but varimo isu kunasai. Aiwa tingangoti iyo yamataura sure it's an obvious secret. Alright, okay. Chinenge chinhu chakavanzwa pachena. But ndisandataura ipapo hatingaregi kutaura mamwe maabuses mamwe asina kujairika. Alright.
ekuti asi ari obvious ekuti munhu ari kutoabuse asi haazvizivi. Alright. Maposa vataura kuti pane sexual abuse, pane marital abuse, pane economic abuse, handiti kunozoita zvimwe inonzi neverbal abuse, kunozoita dzimwe dziya dzatinoti social abuse, handiti ekuti munhu haasi kubvumidzwa kupombonoka nekusununguka kusvikira paanofanira kuita. Dzimwe nguva anatsokudzwa kuti iwe uri mukadzi wemuparidzi saka zvite kuti upfeke sokuti tongoti kuda matrauzi chaiwo iye kuda ndo zvaari kudawo, asi anotoudzwa mitemo yekuti izvi haukwanisi kudini kupfeka kana usapfeka mawigi kana kuti usaisa mawivhi kana zvinhu zvinongoita kuti iye kuda anzwe kuti niniwo ndiri kunzwa ndiri an attractive woman, handiti anogona kuudzwa kuti izvi hauite usafambidzana nanhingi. Unorondewa sekunge inonzi chinyi sekunge kuchengera kwerudo kuya asi unotoona munhu ari kutarisirwa kunzi mita yepetrol ati waenda iwewe kumashops nekudzoka ndatoverenga geji ndaona kuti makilomita anenge apfuura namaviri wanga wazosvika nekupi, zvoita sekunge kuchengera asi kusiri kuchengera, yatova stalking, yatinoti stalking iya social abuse yachona. Muona kuti chero kunzi iwewe hauendi kuchechi, handiti munhu ada kuenda kuchechi hauende kuchechi, munhu ada kuti awedzere dzidzo yake zvonzi iwe uri dofe iwewe unobura chinyi, hapana zvaunobura. Muchaona kuti munhu development yauda kuti uite iwewe uchiitawo part of society, you can't, your personal development. Kobva kwaita zvakare cultural abuse, ndinongozama kuti ndingoti apa nepapa. Cultural abuse yekuti pane imwe yainonzi forced virginity test, mwana anenge anonoka kubva kwaangaenda undoshanya odzoka tete votodanwa kuti pindai naye mubedroom, munotariswa kuti achiri mhandara here. That's cultural abuse. Kwozoita mudzimai afirwa hake nemurume wake, handitika kuda nezvikonzero zvake arikuda kuramba hake ari single achimboita grieve, handiti asi patiwo nekugarwa naka. Kugarwa naka hakuna kushata in terms of culture, asi inozofosekedzwa manje kuti wewe mwana wedu paakafa wanga wangoita mwana umwe chete, totoda vamwe vana kubva kwauri noti takadini takabvisa pfuma. Muchaona kuti kufosekedzwa futi kana kunzi uve part of mabira, iwoti hakwendi nezvemabira handizvikwanisi, my faith does not accept that, but zvonzi iwe uri muroora kaiwewe, ndiwe utori muroora mukuru futi, saka uda kuti ana akuitire basa rako. Wona munhu ambunyikidzwa hachadini haachafari. Maybe ndombosiya ipapo mufundisi. Seriously, yato abuse iri culture yainfrinja kune zvaunobhiliva iwewe, handiti muri kuona. Alright, no tinoda kutenda chose. Ndachida kuti mundibatsirewo kuti iko what abuse is not. Because ndezvizvi zvamati mukaona padai iabuse, but hapana here zvimwe zvinhu zviri kungosanganiswa zvichingonzi iabuse asi isiri abuse, handiti ndizvo here? Handiti ndiri kuda kumboti iko vamabhandi hapana here zvimwe zvinhu zvinonzi iko iabuse asi isiri abuse, kana kuti zvinongovhenganiswa zvinokonfuswa sekunzi abuse zvisiri abuse. Ndizvozvo. I think advocate vataura pfungwa yekuti kune zvinhu zviri right zvinofanira kuti zviitwe asi zoitwa zodarika mwero semuenzaniso. Discipline yakanaka inodiwa, handitika, but kana discipline ikazosvika rimwe level rekuti munhu anenge akukikiwa nebhutsu achirohwa achitakwa nemabwe achiyedwa nemusoro, apa ndopasemuenzanisi kumwana apa, because hatingatarisi kuti baba vanonzi vari kudisciplina mai kana kuti mai varonzi vari kudisciplina baba, kwete vandangopasemuenzanisi kuti iyo inogona kutorwa se-abuse, but kuti mwana anofanira kuti atsiurwe. Pane level inotarisirwa kunzi iyi yakanaka yekutsiura mwana, but kozoitawo rimwe level yekuti zvaenderera kumberi inenge yapfuura chimwero we-abuse. Saka ndikuti discipline pachezvayo cannot be confused to be abuse. Alright. Saka rovedzera mwana haisi abuse. Kakudzorana kuti madei kuti iko mupfeke imwe iyaiya. Ndo maonero andiri kuita nekwatiri kuenda. Isuggestion handiti ndizvo here? Inganzi abuse here?
imbotibatsirai. Aiwa, pane kuvakana as a couple, muchipananawo mazano even pakupfeka. For example, kana vamusara vachida kubuda ndimufundisi, ndinogona kuti mapfekero amazoita kwamuri kuda kuenda papulpit hazvizodini, hazvizoiti. Kururai mudi muri kuenda kunoparidza kana kurufu kana kungoti tiri kuenda pafamily gathering, zvamazopfeka izvo hazvisi kunyatsodi, hazvisi kunyatsobuda, asi dai nerudo handiti ndiri kuudza umwe munhu wangu, but panozova necontrolling behavior. Yatinoti it's no longer advice to your partner, it's no longer kuti uri kuda kusuggestion, but it's now controlling behavior. So controlling behavior yese borders on abuse. Because munhu asi kukuudza murudo but ari kutoita zvekutokucontrola. Zvekuti panapa wazotenga yakasvika pamabvisei, ndakati ndoda kuti dzisvike kuzvidontova. Ngadzisvike kuchidontowa ende dhuku mumusoro, pfeka dhuku zvandakataura, kana kuti gera shoti heiyoyo yandakataura, handitombodi kukona. Ike zvino wanga wati newigi yasisi vako, ndakaona pamapikicha watiri kuenda muchato ndazoona wakapfeka wigi waiwanepi wasisi wako. Dzine madhimoni, handiti yava controlling manje. Wakutopindewo maedhikasi uri kunotenga, handidi dzinotevedza muviri. Uku inini ndini munhu mudhafu, chero yawatenga chero gemenzi richatevedza muviri, asi uchakontrola pese zvese zvandoda kuita. Unenge uchika kana cellphone chaiyo, unenge uchida kucheka manheru kuti saka wazotaura nani, uri mumagurupu api, iri buda iri uyu wazonyanyota iri buda gurupu iri, iri hatitombodiri, iri ava ndivanana, chero rekwenyu chaiko unonzi budamo, handidi kuti utaure nevanhu vekwenyu havasi vanhu havapindi chechi, handiti. Saka it's controlling to the point yekuti unogona kusarova pamaforms paya pandandatosiyirira physical. Kuti munhu anogona kurobwa kusvika afa, kusvika angova danda, handiti physical abuse. Kana mpama chaiyo isina kukuuraya, it's physical abuse. Handiti kana kutendekwa mhino uchibayiwa kudai, yatova physical. Kana apa uchisundidzigwa uchiita sei, wakutondikanganisa because zvakutobata panyama yangu, kana kupotserwa, kana kuita sekutemwa kana tisati tataura yatova abuse. That's controlling behavior. Saka vanhu vanoda kucontrolana zviri excessive to the point yekuti they can control even the people that you talk to over the phone chaiyo. Even your friends ako unonzi usataura nawo zvambotaurwa nachikandamini. Even mai nababa vako nasisi, and it's a red flag kuvasikana vaduwa vatereri. Ukadanana nemukomana, kana ukaona mukomana ongokudza kuti usatamba nanhingi, usazotamba nanhingi, agokuisolata, sisi vako vaya mapfekero ava nditodi kuti associate nawo, kungosara wava one, it's already a red flag towards abuse. Inonzi isolation iyoyo. Kureva kuti isolation iyoyo ichaleada papoint yekuti uchashaya wekuudza matambudziko auri kufesa nemurume uyu, of which ndo zvaanenge achida. Saka controlling behavior tends to isolate the survivor. Yatinoti victim iyai. Ino-isolate the survivor to the point whereby hasisina munhu wekutaura naye. Saka ndopati kuti zvakasiyana, kudanana muchitsiurana is different. Ukangona chinhu chakukontrola stereke, usadla nyama. Nekuti tiri isusu religion yedu, tiri basa vata, boka rakati vevaparidza hatitodli nyama isu, handiti ugorambidza munhu iya otoita kubirira ari kubasa kuti aidle, already pava an element of abuse. Ngazviitwe murudo, dzidzisanai the benefits etc. Mose moita to a conclusion whereby you say, I think this is the right decision. Thank you so much. Mr. Dimairo, pane here zvimwe zvamunoona sekuti iko izvi zviri kuconfuswa neabuse, but it's not abuse. Yes, saka inini zvandinoona ndezvekuti mukurarama sevanhu hatizi perfect. And mukatarisa muna Jeremiah chaimo makanzi, the heart is desperately wicked. Saka isusu sevanhu tese tiri vatadzi. And hapana munhu wana anogona kuti inini ndiri mutadzi ari nani ari panext pangu. Saka zvakadaro kana tiri murumu tinofanira kudzorana, tichibatsirana, tichionesana patinenge tichitadza.
saka ainini hangu ndinofungira kuti kana tichionesana patiri kutadza tikaonesana totarisa kuti bhaibheri rinoti kudini totarisa kana tarisa kuti bhaibheri rinoti dini tonamatirana inini handione kunge that is abuse. Alright. Vamwe vangatoti iko akangonzi handiti ndizvo onzi musandiabuse please handiti muri kuona now abuse kune here because tinowanzonzwa nezvevarume vanonzi vanoabhusa vakadzi asi hakuno here vakadzi vanoabhusa varume tinonzowanzonzwa unziko marovero anoita mwana it is abuse asi hakuno here vamwe vana vanotoabhusa vabereki shuwa handiti ndizvo here zvekuti vabereki vanotomutya kana kumudzora anenge angobata bhodhoro reroga kuti iko ndinorimwa iri ungada kuita zvokutamba handiti muri kuona imbondibatiraiwo that side who is abusing who imbotibatirai mativi iwayo tisati taenderera mberi totanga nava ini ndanga chida kutanga nekuti ichokwadi variko varume vari kuabhusiwa nemadzimai avakaroora ende macases ari kuti achiwedzera hongu statistics dzagara dziripo dzinobudisa kuti madzimai akawanda ndo ari kunyanya kuabhuswa but statistics dzevarume vari kuabhuswa dziri kuita dzichiwedzerawo nekufamba kwenguva saka zviri kuwanikwa kumasaidhi iwayo. Tobva tauya zvakare panyaya yematauro evana avo akatowandisa anenge achinzi avo ndimasibanda indozvanoita izvo muwasiye zvada zoti mwana anotokura atova nekabehaviour nekahunhu kekuti akada kungonzi chakanzi discipline yatambotaura kuti discipline is not abuse saka akada kunzi adzorwe mbijana obva atanga kupopota nekuwawa achidya marasha handitika vanozokupesa kuti amusiyei ndozvinoita masibanda musiyei akafanira tete vake chaivo izvo mwana ari kutoabhusa vabereki. I think ndo zvimwe zvezviripo zviri kuwanikwa panyaya abuse. Thank you. Tisati taenderera mberi tachida kuti gono vamboti gono havasati vataura hatienderere nedare mberika zvishwe zviri kuda kugadzirwa vane munhu wezvishwe saka vanoda kuti sanovhura nzira kuti vazozvisunga zvakanaka gono iyi abuse kai bhaibheri najehovha vanotowo kudii because inini chandiri kutya panapa ndechekuti abuse ka dai yanga iri kutaurwa hayo kune vanhu vasingatyi Mwari taiti ndo nhaka yavo handiti muri kuona but abuse inenge yapinda nemumakereke ameno kuti iko zvirimo here zvakamira sei but ndiri kuona sekunge zvapinda ende paya pekunzi iko isolation munoziva kuti iko isolation ka ndiye kuti iko the perpetrator anomeka sure kuti iko waari kuabhusa haamixe nevamwe vanhu handiti muri kuona but in religious circles pane pamwe pekuti iko the system itself isolates you. Tombotora semuenzaniso ndimai mufundisi vari kuabhuswa vanodzani tomboti ndimiwo handiti muri kuona vanodza nhengo kuti iko vedu wemurume wamuri kuona ari kuparidza uyu handiti muri kuona anodai hazviite fanika chechi dziya dzekuti iko ichechi yangu pane pakutonetsa because ndo pacho panobva upfu nezvese tibatsirei imigono ndimunovheneka mabhaibheri nezvekunamata pakamira seya yes inyaya yakakura zvikuru kwazvo sinyoro iri mukati medare uye tiri kuona kuti paiswa miururo yakati kuti muchoto takatarisa kudai tinoona kuti bhaibheri rinotipawo mamwe macases akatoti one day anoratidza unhu hwakaita seihwohwu regai titarise semuenzaniso ndisati taenda edu kumacases asi regai titarise panyaya definition yapiwa yeabuse yekuti chinhu chiri kushandiswa zvisiri izvo its misuse kushandisa chimwe chinhu zvisiri izvo saka tichaona semuenzaniso bhaibheri rinotaura pamusoro peheadship yekuti Mwari vaita muurongwa hwavo shoko raMwari roti imi madzimai teererai varume venyu imi varume idai madzimai enyu saka iyoyo nyaya yeheadship kana ikaitwa pasina rudo pekutanga bhaibheri rinototi zviisei pasi pemumwe nemumwe muna Kristu ndo panotangira nyaya kuti
headship inoitika mumba, first port of call is being under Christ. Kana ikaitika away from Christ, zvinotoiva mashura kana pasakaita abuse. Zvinotoshamisa kana pasakapedzera paine abuse. Nekuti chinoti anotikwanisa kutidzidzisa mafambiro enyaya iyi yemhuri ndiKristu. Ndiye anokwanisa kutidzora kuti zvese zviri kuitwa zvisachaitwa pachindini, asi zviri kuitwa zvichisundwa nerudo. Muri kupaona zvakanakira mhuri yose, hazvisi zvemanyawi kana zvokuti siyana ineni. Izvi bedzi zvinogoneka kana tiri pasi paKristu. Saka ipapo ndofunga ipfungwa inokosha zvikuru kwazvo. Kana tichitarisawo zvakare mubhuku raGenesis chapter 3 verse ya 16, Adam naEva vatadza, Mwari vanoadresa nyoka iya, voitaura kuti uchadya huruva nezvese. Adam anodzwa zvaanodzwa, Eva anoudzwawo zvaanoudzwa, zvemimba nei. Chimwe chezvinhu zvinotaurwa ndezvekuti kuda kwako kuchava kwomurume wako. Vanodudzira vanoedza kunzwisa kuti zviri kurevei, asi pane vhebhu rinoshandiswa ipapo rinoti mashao rechiHebheru. Vhebhu iri rinoratidza kushandiswa kwesimba. You know, zviri kuratidza kuti panenge paane distortion of the relationship. It's not necessarily an ideal that must be lived up to, asi kuti pane zvichakanganisika apo. Muri kupaona nekuda kwekuti zvadai, nekuda kwezvaitika, there's now a disequilibrium that has been created. Muri kupaona, of which tinokwanisa bedzi kudzokera pane zviri nani kana Kristu achitori muupenyu hwedu. Muri kupaona, saka tinofanira kuti tizive kuti tiri kurarama tiri kunze kweEden. Tinotofanira kutsvaga chiso chaKristu zvakanyanya, or else sababa, instead of just being the head, you become the headache of the family. Alright. Apa ndapaona apa. Thank you. Tanyaso tsenga gavi redu rekuti ko abuse chi. Anditi ndizvo here nemaforms echi nemaforms abuse and what abuse is not. Anditi muri kuona nayo chiripo. Zvakakosha. Saka in fact religion mukunamata mukauya abuse inenge inofukidzirwa neminamato. Anditi muri kuona nayo chiripo kuti iko abuse inogona kuiswa anda minamato, kuzvininipisa, kunamata, kutsanya, but kuine abuse iri kuitika pasi. Ende kazhinji kacho varimo vacho vanonetsekana kuti iko ndoenda kumakoti here. Zoita sekuti iko awanyanya ungabvoendesa kumakoti. Anditi muri kuona waita chihedheni. Oshaya kuti iko seexample yandapa yekuti iko ndimai mufundisi vari kurarama under abuse kuti vaudze nhengo hazviiti. So the system itself yatomuisolata. Kana zvichiraramika zvakadaro mukati meupenyu, Jesu anogona kutibatsira nekutitungamirira mukati meupenyu. It is unfortunate kuti zvinhu zvakadaro zvinenge zvichiitika mukurarama. Now ndanga ndichida kuti iko timbotaura tichienderera mberi, what are some of the tingati contributing factors here, kana kuti zvinhu zvinotaurwa nevanhu zvakapoteredza nyaya yeabuse. Kungoti painoitika ndezvipi zvinhu zvinotaurwa zvakapoteredza nyaya yeabuse. Factors dzinobuda kunze iko kwakaitika abuse uko, zvinotaurwa zvakapoteredza ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvinotaurwa zvakapoteredza nyaya yeabuse. Okay, ini ndingangotaura, regai ndimbotaura zviviri. Chekutanga chinotaurika ndechekuti it is not a big deal. Kutoti zvinhu zvangotekeshera nyika yese, iwe ndiwo watanga here. Wotonzwa munhu achiti vedu enda kwaturwa nembama, zvonzi utori naniwe.
maimsara vakadzurwa wivu handimaona kutokombea kuti zvako iwewe uchitonyarara nekuti hapana kana zviripo iwe handiti ende ndinoona sokuti musociety tinenge tarerutsa udzamu hweabuse nyaya yekuti hatinatso kuidefina zviri proper kuti iyi behavior mukatona today yatoo abuse for example ndofunga pakambotaurika pano padare kuti kana ukatoona mukadzi wako aane boyfriend that's one of the highest forms of abuse. Emotional abuse. Haioneke kuti munhu aita vanga asi vanga ririmo muinai mumoyo. You have emasculated that man. Wamutaridza kuti iwe semurume hauna kukwana chose ndatozotsvaga mumwe wekuti akubatsire ndizvoka. Then the very same sense ukaona murume atsvaga mumwe mukadzi they have reduced you to nothing. Kuti iwewe keiwe wangofananawo neanofamba mustreet nyangwe ndakakubvisira pfuma hauna dhiri iwewe ndizvoka. Saka emotional abuse ndonatso kuti vanhu havanyanye kuidini kuipa udzamu and yet zvinenge sekuti pama handizi kuti mastatistics kuti mai mafume vanawo here but mukatarisa mastatistics ephysical nesexual violence anogona kutoshota akawanda asi anogona kutoshota paemotional abuse nekuti zviri mukati vanhu vanokuwarira chine mukati. Saka izvozvo kungoti it's not a big deal. Handiwo akatanga here kuitirwa small house wotoda kutozvipembedza ungefanika chinhu chinoshamisa handitika ndo zvakapoteredza. Chimwe chinhu chakapoteredza futizve ndechekuti kunonzi shinga nokuti ndo zvinoita dzimba ndo zvimwe zvinotaura kana munhu akati pataurwa pano nevadare kuti imi iyi abuse indotozvionosvo iyozvo iyi shuwa saka yange ichitori kaabuse ndisingazivi regai ndiinde ndindoudzawo maidhoka kana kuti maiveruwadzano kana kuti teke maimufundisa handitika vanotosvika chekutanga vanogona kukuti shinga nokuti ndo zvinoita dzimba unotoona ini ndichine ring pano unofunga kuti madzimai ese vanga vari murugare here ndo zvezvitaurwa izvozvo takatozvijaire zvangoko izvo. Chechipiri ndechekuti iwe wakanga waitei pawakazorohwa. Ndo mubvunzo wokutanga nokuti hanzi murume hangorovi munhu nai murume hangondotsvagi magirlfriend mukadzi anaye. Iwewe chii chakashota pauri, chii chawakaite iwe chakaita kuti munhu azodai. Munoziva patati chikura kamufundisi waiti kana warohwa ini ndiri last born saka munhu wese aingokwanisa kungosununguka kuti angondika asi ndaibva ndadini ndandoreva handiti ndichiziva kuti zvazvina kunaka ndondoreva zvonzi mudane handiti ndobva ndanoti zvanzi uya ouya akatarisa pasi iwe waroverei mwana zvebva zvanzi ndiye anga andidini anditanga. Mindiro yamai vangu vaiti unotangwa uri doro here iwewe handi munonza nyaya yachona ndo mubvunzo kuti munoti ndibvunzo kuti ndandamutanga munhu anoda kutangwa idoro here. A person who is abusive does not need an excuse to be abusive. In fact he will use any reason to be the explanation for his behavior. Saka iwe unogona kuita zvese zvaunoita ugotobika sadza ugoroverwa kunzi ndanichidaraisi handitika. Saka I think ngatinzwisisei vateereri kuti kana tichitaura nyaya yeabuse we stress kuti especially kumtemo handitika tinotaura kuti it is never the victim's fault nekuti kana zvikanzi musikana arepiwa apo wareperwei handiti arepwa nekuti asangana nerapist. That's the only reason. Asangana nerapist varume vese havazi marapist asi uchanza zvichinzi imi mamuchionawo here mapfekero ake mwana weayo anopfeka akashama anofamba usiku anga achifambira nenzira iyoyo kwete aida yangosangana nemufundisi vakatomhorosana vakapfudzana kana kuti akatomuperekedza. Saka ngatisaisei blame where it is not. Saka izvozvo ngoti ndiyanazvita kana tikadaro maybe my last word on this one would be we are re-victimizing the victim. Victim itori victim atori pakushungurudzwa atori munhu aabuswa haachaoni muviri wake uri muviri kwawo ndizvoka kana kuti hasisina self esteem yakakwana imi maakutondosvika muchidzimbira ronda riya maakutoisa sauti pamusoro pazvo kuti achitanga kufunga yanga it was clear in her mind kuti ndaresherwa but imakutoisa imwe pfungwa yekuti iwe waitei kuti uzoresherwa which is now a problem. All right. Yeah.
ndezvipi zvimwe zvinopoteredza nyaya yeabuse? Yeah. Inini pane mumwe munondo wandinawo wekuti panyaya dzeabuse dzinouya pane zvinhu zviviri zvandinoona. Chekutanga chacho ndechekuti mudzimba umu zvakakosha kuti vanhu vanzwisisane maneeds avo. Because sometimes dzimwe nguva tinobva kunzvimbo dzakasiyana, manzwisisiro atinoita zvinhu akasiyana, saka zvinokosha kuti vanhu vataurirane, vanzwisisane maneeds avo kuti akamira sei, kuti vasafungirana, uyu akaita ichi umwe wobva mufungira kuti aiwa because uyu aita ichi angachireva ichi zvanga asingatomboreve maona manje. Saka kumwe vanhu vakasanzwisana kuti vanodei vanogona kutadza kunzwisana kusvika point yekuabhuzana. Another umwe muono ndewe inyaya yecommunication chaiyo neconflict resolution. Ndoziva kuti itori topic yayo yega ndotoda rimwe zuva, asi dzimwe nguva ndedzekuti zvinoitika ndezvekuti vanhu vanogona kunetsana, uyu anoita ichi woita ichi woita ichi woita ichi, zvoramba zvichingoenderanaka kusvika zvasvika point yekuti vanhu vanotanga kuabhuzana. Saka zvimwe zvacho ndezvekungoti dai vanhu vakakwanisa kuresolva maconflicts avo zvakanaka zvinogona kuavoida abuse inogona kuzotera kumberi. Of course kana pakazoita abuse hapana any justification yeabuse, right? And hapana munhu anogona kuti ndakaabhusa because zvanga zviri right because ndaandatadzira. But kana vanhu vakaresolva maconflicts zvakanaka zvinogona kubatsira kuavoida maabuse anogona saka abuse tiri kuti iko zvakafanana nemunhu azodzimara azvisungirira tambo yodambuka orarama obvunzwa unziko hindawa oti iko dai maimboziva kutambudzwa kwandaandaitwa. Handiti muri kuona nawo yacho maiona kuti iko idi kuzvisungirira kufa kwakuri nani. I mean there's no justification yekutora upenyu nekuti pavaripo vamwe vakatombozviitirwa zviri wese asi nanhasi they decided never to kill themselves. Saka tiri kuedza kuti iko there's no justification for abuse. Pakaitwa abuse pane mumwe munhu akatombopinda ipapo asi haana kurova mukadzi, haana kurova murume kana kumunongedzera, and saka tiri kuwirirana padare kuti hakuna justification yekunzi mukadzi arohwa, murume arohwa kana kuti mwana apanirwa kumadziro. There's no justification. But zvimwe zvinotaurwa mirai, zvimwe zvinotaurwa zvakapoteredza nyaya yeabuse ndezvipi? Tibatsirei. Ndo panga ndichida kuya chaipo chaipona. Ndanga chida kuti imwe pfungwa iriko inyaya dzemari mudzimba, nyaya dzeupfumi. Ndo dzimwe dziri kukonzeresa kuti kuve neabuse, sekuti baba kana vasi kunyatso kuwanawo mari mazuva iwawo, mai vanona sekunge murume asingabatsiri, haazi murume pane vamwe, saka anenge achifurufushwa nekushungurudzwa zvichingodaro. Dzimwe dzenguva futo mai panowendo vari kudini varisi kuwana sezvingangotariswa nababa, pane inonzi failure to live up to expectations, kuti mai pane zvavaitarisirwa nababa kuzi vangangoitawo in terms of kubatsa kuti upenyu huendeke. Sababa vari kuona zvisi kuitika izvozvezvo. Kuprovide mai kalife, ngatingoti kalife ndizvere kana kuti mai vatadzawo kuti iko ndo pavari kuwana mazuva acho iwa baba havasi kuwana. Baba pane kalife futi kavari kutarisira kotadza kuvepo. Saka zvova zvabata masaidzi ese zvobva zvasvitsa pakuti mumwe akwanise kuabhusa mumwe, uye ane zvaitarisirwa kuti zvichasvikwa palevel yakati, then zvotadza kusvikwa, then ndio akutanga kutora mukana wekudini wekuabhusa because hauna kusvika palevel yanga ndichitarisira. Then imwe pfungwa zvakare yandakaona inobata pfungwa yekuti munhu anenge achindinda kakuroora. Kune vanhu vanofunga kuti kubvisa mari yekuroora kwakutenga munhu kunokupa guarantee kana power yekumucontrol nekuti zvese zvaunoda. Ndo imwe pfungwa futi zvakare. Then kozoitawo imwe pfungwa ingada kuti vati exact ndo kwanga chida kuya kuti unenge mukadzi anenge achiti after all kumba kweda usati waendesa mari yakakwana, mai vangu izvesi, mai vangu vanotorwara izvesi, vachafa vasati vadya mari yavo yemombe dzavo and so on. Saka zvakadaro izvozvo. Then imwe pfungwa ingachida kutaura iri very serious ndeyekuti
munhu akakura achiona abuse ichiitika mudzimba, iyeye anozoita compensatory behavior, like it's almost a learned behavior, kuti ndakazvidzidza zvichiitwa, saka akutofunga kuti that's part of life, whether angava mukadzi kana angava murume, kuti ndakakura paabusive environment, saka akazvidzidza. Sometimes zvinhu zvinopinda musystem memunhu, saka ndo imwe reason yekuti hatiri kuona yakapoteredza nyaya dzeabuse. Kozoitawo pfungwa yekuti vamwe vanhu vakaona parent sekuti vamwe vanogona kukura muenvironment yekuti anogara kana nestepmother kana nestepfather, vakaona sekuti kana mwana akauya mukati memba andika from another mother haasi kukwana mumba imomo zvakakwana, saka anokura ane pfungwa yekuti I am not part of this. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu atanga kuabuswa, because vamwe vari kuti no, we are not part of this family. Saka akakura achiona zvakadaro, pamberi apo manje akazosangana neenvironment dzakadaita sezvo, anotanga kuita repacket abusive behaviors aya akakura achiona. Apana here vamwe vakadzi vekuti ukasatorova unopinda bisi? Ameno, imbotibatsirai pamwe zvine zvituya nemitupo imwe yacho inokurudzirwa inzi ndiri chihelele, handiti muri kuona, ndini chikandamina, ndini gambiza, ndiri maposa. Hakuna here pachivanhu chedu chekuti idi ukasatomira nekurova, idi panoitwa madhambitanana pamusha ipapa? Imbotibatsirai cultural. All right. Yeah, ipapo pane nyaya mufundisi. Yes. But yes. So I think tichitarisa culture yedu tinoti susu toxic cultural norms. Kureva kuti zvinhu zvatakakura tiinazvo, dominant cultural beliefs dzakapinda dzikava masocial scripts. Kureva kuti zvakato ndo script yatiri kutofamba nayo because ndo yatakakura nayo kubva worudzi ugu wodoshinga. Plus tine mamwe mabeliefs ekuti mukadzi anofanira kutwasanudza azive kuti baba ndiani pamusha. Mukadzi ndofanira kutozivisa mudzimai kuti ini ndiri baba pano. Pasina chambotadza ngamborohwa mpama yemheni adzike pamusha azive kuti pana baba. Saka tinoona kuti vese varume nevakadzi tinogona kukurudzira culture iyoyo. Vanhu vagototi anemiwo vakadzi munozvidinai, munozvigamuchira wani. But tinozvigamuchira nemhaka yekuti itoxic cultural behavior yatakakura tiri mairi, zvekusazoona kuti pane chakaipa pairi. But takutaura tiri from a Christian perspective, ndo patinoti susu ngatisiyei zvinhu zvese zviri negative and toxic muculture medu, timhanye nezviri positive in our culture. Nokuti tinoziva kuti culture yedu ine mapositive. Ndichidzokera panyaya yamambotaura iya yekuti ukarova mai unotanda botso, kureva kuti culture yedu yaiti musaabhusa mai, musaabhusa mubereki. Saka kunaka kweculture yani nai yedu nekuti yaitoziva kuti zveshuwa ukabata mai wakutanda botso. Kureva kuti kuvana vakatitarisa Bible netsika dzedu zvinotenderana kuti kudza baba namai vako, kuti mazuva ako awedzerwe panyika nokuti ndizvo zvakanaka. Asi tirimo muculture imomo tinoona kuti ine zvimwewo zvekuti zviri it's bordering on toxic behaviors where we should let go. Zvakafanana nekuti haufukuri hapwa kana uchinge haufukuri zvinhu zvemumusha. Yeti tiri kuona kuti pane vana vari kurepwa nekuti anogara nabamukuru, bamukuru vanonzi ndibaba. Mwana wehanzvadzi yavatete handiti aenda kuna bamukuru vake, bamukuru vari kuti ndaona mukadzi. Musikana aenda kuna sekuru, sekuru hanzvadzi yamai vake inoti ndaona mudzimai pachiramu. Ende taitonzwa kunziko vachikura vasikana zvainzi akasabatwa mazamu nabamukuru hakuri. Bamukuru vanofanira kutanga vadini vasembla. Saka itoxic cultural norm yatinayo iyi nemhaka yekuti umwe mwana bamukuru vaizoenderera votonomubata nekumubata chibharo handiti. Asi aibva anzi usataura chibva watonoroorwa.
saka inyaya inoitika kuti mudzimba tiri kugara nanasekuru nenahanzvadzi dzedu dzinotirepera vana asi tinoti usadinai usafukura hapwa hazvitaurwi ngatingopedza nyaya yacho. Ndoda kuti kuvadiwa vatereri kana paita nyaya dzerepo whether ndibaba varepa mwana wavo whether ihanzvadzi yako yarepa mwana wako nyaya iyoyo ngairipotwe kumapurisa. That's our point of call. Elder church haibvumidzwe kudhila nenyaya iyoyo. It's a crime against the state. Inyaya yenyika yedu yeZimbabwe and isusu sesangano tinopinda pazasi pemitemo yenyika yeZimbabwe. Saka kana tichinge taita an issue of rape, it should be reported to the police. Tinozonamatira vanoda kunamatigwa vari mumajere kuchikurubhi Mwari achivaregerera asi munhu ngaapinde muchiinai mukwaanofanira kuenda. Nachida kudzoka pane imwe nyaya yamambobata ye-emotional blackmail yamamboti vana vanogona kusaabhusa vaberekeri. Yes, mwana anogona kuita emotional blackmail kumubereki chaizvo otokudza mamwe mashoko ekuti makandizvarirei makatondizvara kuti munditengere manaiki mateke aya handiti mukasadaro inini handichatsoki pano pamusha handiti watoita emotional blackmail kumubereki. Nike is not a need, it's a want. Saka you can do away without a label but unogona kuti inini mama ndiri kutoda inonzi chi Louis Vuitton handiti kutoti itova pano chaiyo original iPhone kana ndisina iPhone ndiri kunozvisungirira mubereki oti zvino mwana wangu akazvisungirira ogofa chirega ndichitengesa TV ndinotenga iPhone yemwana. Emotional blackmail inogona kuitika futi pamapartners chaiwo kuti ukandidaro ndinotiza nevana vangu and hauzofi wakaona ndinogona kutoti uri mental case nokuti imwe partner inenge ine mari kana kuti ndonoreva kuna bishop muri elder kuna bishop ndinonovaudza nyaya idzodzo emotional blackmail nekushandisa vana in the mix kuti ukadaro ndinokutorera vana ukangonondiripota kuti ndiri kukuabhusa vana hofu wakaona ziva kuti ndine mari inini handiti imwe ndeyekuti uri mutendi wongodai bhaibheri yava emotional abuse. Uri elder zuva nezuva Monday to Saturday wakavhura SOP nebhaibheri kutoti nai baba aiwa ini ndiri panguva yangu yekunamata handidi kutaura nawo handidi kudisturb mukangona ndavhura bhaibheri rangu don't disturb me. Uyu ari kurwadziwa ari kuda kutaura nemi paanongodongora musitting makabata bhaibheri nespirit of prophecy yava emotional chi blackmail. Handongotarisawo kuti nyamba bhaibheri harina zvaro kushata. Bhaibheri harina kushata asi vana vadombotaurwa kastori vasati varara. Saka zvinhu zvakawanda zvinosanganika ipapapo saka zvinobva zvazopinda muculture macontributing factors edu akawanda. Ndandasiyai mwana mukomana tinogona kutomukudza tichida kuti ave aggressive. Pane zvatinoita muculture medu kuti mwana mukomana kufa kwemurume kubudaura mwana mukomana hafaniri kuchema mwana mukomana hafaniri kuva expressive achitaurawo zvinhu zvinotaridza kuti he's human. Tinoda kuti mwana mukomana angova zibhinya rakagwinya risingadheregwi. Izvozvozvo tiri kutomupa a devil trait. Why should mwana be aggressive? Why should mwana angori nehasha? Mwana mukomana ngaakudzwe in a loving environment. Hatisi kuti aite mbwente but ngave munhu who can stand up against abuse but ari a loving person who doesn't also abuse. Saka tiri kuti ngatikudzei vana vedu vari vana vane good fatherly behaviors, good traits zekuti is a responsible boy but I don't teach him to be aggressive. Is a responsible man but I don't teach him kuti mukadzi anorohwa. Inini nganingodzidzisa mwana wangu mukomana be responsible, stand firm, be accountable, be someone who has got responsibility in this world. Kana tikakudza vana vedu vakomana vakadaro abuse inopera than kuti tivapembedze kuti kufa kwemurume kubudaura. Zvinoite here kuzosungisawo sekuru naigono aiwa ngatinyatsobatsirana ipapapa kumba wasungisa murume kandimainini wanga wauya pamba zvikangodaro zvikamba zvaenderera iwewo wozviona manje kuti zvaitika and she is a minor. Hapana here pamwe pari
pari kungonziko zvongotsvagwa jira redehwe zvongonzi verere pasi zvotonyararwa. And what are the effects? Ngonotibatsireiwo. Nyaya yakasimba zvikuru. Nekuda kwekuti ndofunga pane zvinoratidzwa mastatistics kana tombotaura semuenzaniso takanangana nesexual abuse. Zvinoratidza sokuti only about 4% yesexual abuse inoitwa netotal strangers pane dzimwe tsvakurudzo dzakaitwa. 96% iri kuitwa nevanhu vari pedyo, zvikuru sei vari mumhuri. Muri kuona? So this is statistics from the United States. So tichitarisa takadaro tinoona kuti pane dambudziko rakakura riripo apa. Nokuda kwokuti kuminyana kunoita nyaya yacho kunogona kuita kuti uyu ari kutoita kuti mhuri iwane renti nechikafu ndiye futi aabuse. Muri kupaona? Saka nyaya yacho inobva yakatana kuti inoitwa sei. Inomonana zvokuti kana utione pane muromo nemuswe wayo hauchapaona. Muri kupaona? Saka zvinoita sokuti pakutaura kwatinoita sevanhu tinogona kuti aiwa ndibabaka zvakapakanganisika mhosva inoenda pachitsiga inoenda pamunhu aiendi pachitsiga aiwa ngationesane ngatididi. Zvinoita sokuti padare remusha ratagara iri sinyoro zvanaka, asi tinogona ngatatowedzera kune uyu akanganisirwa. Demo rinogona kukangana kuti rakambotema muti, asi muti wakatemwa haufa wakakangana. Saka tinogona ngatatoita munhu uyu kafira mberi. Zvakadaro zvokuti pane zvatozovhiringika zvokuti munhu autona kuti alright, indanga ndichifunga kuti ndine dzimwe hama dzingandibatsira padambudziko. Zvino kana variwo vatondikutsanira ndini ndakutoitwa ndakutoonekwa ndisina moyo. Saka tinogona kuuraya munhu nedambudziko iri. Zvinhu zvinorema nekuda kwokuti takatarisa zvinhu zviri immediate, asi mangwana iguva chairo ratiri kuchera idambudziko rakakura, zvinorema. Saka ngatirege kuzvirerutsa zviri kune uyu akanganisirwa. Ngatisadaro, dai tatomira naye. Saka panorema. Ndanchida kuti iko advocate mutibatsire kuti iko zvinoita sekunge kuti iko mwana akabatwa angave mukomana kana kuti musikana kana kuti iko mukadzi mukuru chaiye abatwa zvakaipa kurepwa tomboti nyaya yacho ikatariswa ikatongwa zvinenge zvine kakutova kazvinoita yobva yaita sekunge yavha panobva paita closure. Handiti ndizvo here? Advocate, tibatsirei, what are the effects dzekuisa pasi pedende nyaya dzakadai so, especially to the victim? Right. Ndinotenda nemubvunzo uyoyo mufundisi. Munoziva kana munhu arepwa sezvamataura izvi, munhu atarisana ne-physical abuse, there's been a physical affront on their person. But beyond that, there's the emotional part. Beyond that, there's also the psychological part. Saka namuchibatsira a victim, hamusungobatsira kuti arapwa here, apora here, handiti masainzi kuda andozosvika pakupera, kana asina kuzowanawo chimwe chamuwana. Hamusi kutarisa kuti awana counseling here, handiti kai maybe inozopodza kuti no, you are a victim, my dear, this is what happened. But pane that psychological inenge iripo manje yekuti saka ini zvangu zvichazovei, saka vanhu vangu vari kunditarisa sei, saka musociety ndichakwana zvakare sei. Saka ndodi, saka kana ukaona mhuri ikauya ikaungana ikakusapota iwewe kuti ngatitaurei nyaya iyi ngaisanyararwa, bamunini ndibamunini chokwadi, pati vareshera mwana ozviziva kuti ndaresherwa, mai vangu vari kutozvitaurawo kuti ndadini ndaresherwa. Society yatosvigamuchira kuti uyu aresherwa, uyu munhu atoenda akatondotongwa shuwa, handiti hazvina kuvanzwa vichinzi iwa ndielder kwete mufundisi. Izvozvo shuwa zvinopodza, kwete kuti zvangondipodza shungu dzekuti ndakamutsamwira, but zvinopodza kuti I can get
get over the thing kuchigamuchira kuti iwa zvinhu zvinowanikwa muvanhu mufunge ende zvawanikwa muvanhu we are all willing to accept and acknowledge that something went wrong and we are willing to do something about it. Ndoenda ipapo indakambodhiraivha bva kumasvingo ndine vana vadiki mumota ndanchifamba nemota ndokubva kwaitawo umwe wanga akadhakwa anga akapaka paside peroad ndokutotanga kutoindicate ngati munhu ake anoindicata kuti kandapfuura iwo zodai ndione ndakutosvika pari otopinda muroad ndakuti ndichidaiwo so ndaona akuita U10 munoziva ndakabva ndadzoka futi kudaiwo so ndakaita kufizuka kwekuti ndokubva ndamisa mota kuti nditarise kuti munhu yakuda achamira kuti sorry kana nevedu wechinyi akana wotosimuka wotoenda ndakaita U10 ndikamutevera munhu iye amunoona hasha dzinoitika kana waitirwa zvinhu zvakadaro ndokubva ndatosvika zvisina kuzonzi sorry ndabva ndazosvikako zvanzi iwe bva pano iwe mondinzwa ndikati kuti kudini amunondinzwa mufundisi ndikasimudza mota ndikaenda kumapurisa ndikatotera namapurisa pindai mumota mangu izvozvi tiri kutoenda ikoko chete ndaabhuswa inini ndokubva taenda akasvika achichenamira futi mapurisa ndokutoitenga nyaya yacho kuti wototichenamira hande kumvuma kumapurisa amunondinzwa ndokubva atondoita chinyi mabreathalyzer chichi ndobva ato chimwe zvakanyanyisa kuti zvakandipa shungu hongu ndandagumbuka but chimwe chachaita kuti inini ndifunge kuti munhu uyu kawo must be brought to justice was not simply for him or for me it was for the general populace kuti munhu uyu akafunga kuti anogona kuita izvi and get away with it how many victims have I exposed to this person nebehavior yake nekuti munhu kana akangojedzwa kuti anoita chimwe chinhu anoramba achichidini achichiita akatosununguka kuti adini aramba achichiita mufundisi ndichingoti fambei kubva ipapo pane nyaya futi yekuti this is psychopathic behavior a person anoabuser chero ari munhu watinopinda naye chechi nyangwe ari munhu anoremekedzeka musociety that person has got a psychological problem, has got a psychopathic problem atori nechirwere iye. You see, an abuser is not a normal person. Munhu anodzora mwana is a normal person. Munhu anotaurana nemukadzi kana kutaura nemurume is a normal person. But munhu anozosvika pakuti anorova mwana kusvikira mwana akanganisika mupfungwa kana kuti akubuda ropa kana kuti anodzura mukadzi mabraids, that person has got a problem. Iye atori murwere. Ende tofana kumutarisa sechinai semurwere anotoda rubatsiro. Saka mukasamuitira zvaanofanira kuitirwa munhu uyu mamuendesa kugehena. Ndosaka bhaibheri muna zvirevo zvichinzi vana vakana vari zverimi ngavatogadziriswa, ngavatoitirwa zvakakwana, and you save their souls from hell. Munhu uyu haana denga raanenge achiinda. Mukamuregera mukamuchengetedza ndima mukadzi mati aiwa shuwa nokuti ndiwo sekuru vakuru zvazodai, this person haazombofi akagadzirisana naMwari. Saka anofanira kusvitswawo panguva yekuti anatsokufungisisa. Ende shuwa dzimwe nguva zvinoitika kuda anenge asina kupinda mujere kana kuti apinda mujere depending on zvaitika, but dzimwe nguva zvinodzora pfungwa kuti munhu anatsofunga kuti zvinhu zvandaita izvi ndezvipi. Chekupedzisira chandingataura inyaya yekuti mumakereke munotaurwa nyaya yatekeshera yekuti God hates divorce. Ngatiitaurei kuti Yesu Mwari akavenga kurambana kwemukadzi nemurume, asi Mwari iyeye anovenga divorce, anovenga abuse. Dezvakare abuse haazombofi ati nekuti handidi divorce inini ndicharamba ndichiwirirana nemunhu ari kudini, ari kushungurudza munhu. Aiwa, ichocho ngatisashandisa mashoko iwawo kuti tirambe takasunga vanhu pazvinhu zvisina kururama. Yato re-victimizing yaana mavhesi mukati. Ndo zvimwe zvokuti kana vanhu vari mumasangano vanosungwa nei nemashoko akadaro ekukota mavhesi out of context. Zvambotaura namufundisi kuti patori ne hierarchy. Zvinonzi murume musoro wemukadzi, asi pamusoro pemurume pana Kristu, pamusoro paKristu pana Mwari. Saka murume ndinogara ndichiti imi murume anoda kuexerta his headship over a family, over a wife.
asina Kristu pamusoro pake is a dangerous man. His rule is arbitrary. And muchaona kuti rimwe shoko rinobatanidzwa ipapo nderekuti be submissive. Handiti be submissive, mukadzi ngazviise pasi pemurume, kusanzwisisa kuti submission chi. Dei vanhu vaiverenga vhesi iroro, ndongopedza ndichiti mukaverenga vhesi iroro nobva kuna 1 Peter chapter 3 verse 1. Yoti vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Hanzi kuitira kuti kana pane mhara patsetsetse mbamako une munhu asingateereri shoko, iwe nemabatiro ako mukadzi achadzorwa pasitori nashoko. Kureva kuti vakadzi vakapiwa simba rekukwanisa kudzora varume vavo. Zvino kana mukamuti usataura, nyarara hako, shinga namata, muri kumubvisa simba raakapiwa naMwari rekuti adzore nhubu yake iyi. Saka Mwari haana kuti you are submissive from a point of weakness. You are submissive from a point of meekness. Mwari ati ndakupa simba rokudzora murume. Nesimba iroro chiona kuti urishandisa se. That's how you can submit a woman. Asina kuziva simba raakapiwa naMwari is not qualified to submit. She will over submit or under submit. Thank you. Maita henyu. Toda kutenda chose. Saka tichienderera mberi, tanga tichida kuti iko tibatsirane kuti iko nyaya yeabuse generally musociety medu irimo here. Ipapa kuti hatisina kumbopabata irimo here generally musociety, tozombopinda mumakereke, zvirimo here, zviri kuwanikwa here, zvakamira sei vadimairo dzirimo here nyaya idzi generally in the society muchingotariso henyu. Ngatitangei pasociety nekugarisana kwatakaita. I think abuse inotora two forms. Pane imwe abuse iri obvious yekuti tinotoona kuti munhu ari kurohwa, kana kuti munhu ari kunyimwa mari, kana kuti munhu ari kushungurudza mudzimba. But patori newo imwe abuse yekuti haitooneki zvekuti munhu anenge acha dzimwe nguva munhu anogona kuabuse someone asingatozivi kuti ndiri kumuabuse, kana kuti iyo asingatozivi kuti ndiri kuabuswa. Saka I think kuti musociety zvirimo, and pane abuse iri obvious neabuse isiri obvious inenge ichingoitika naturally, and iyoyo I think it's equally dangerous because iyoyo yakatogamuchirika inoramba ichingoenderera, and ndo inogona kuzosvika point yekuti panozobuda mamwe maabuse anenge more toxic kumberi. Ichokwadi mufundisi, nyaya idzi dzirimo tisu tinombogamuchira. Vakapfeka mashedzi, pane mashedzi ekunge warohwa nemurume, mahombe, munombogamuchira vanhu vakadaro. Ichokwadi vakamira sei musociety? Yes, zvichitariswa mastatistics achiongororwa, tinoona kuti 1 in 3 women vakatombosangana some form of sexual abuse mukati menyika ino, pasi rese, pasi tenderere. Tichitarisa zvakare 1 in 5 vakatombosangana nekurobwa, physical abuse, pasi tenderere. Saka yes, umwe wavo akatomborohwa. Patinoona vatatu vakatosangana any form of sexual abuse pabonde, panyaya dzepabonde. Tichitaura ipapo pasexual kana kushungurudzwa panyaya dzepabonde tanyanyotsikirira repu chaizvo. Pane dzimwe dzinogona kuitika kana musangano chaizvo uchingozvifambira, munhu akakupa comment, ongoramba okupa comment, maidhoka makachena, maiorwadza nhonasi makachena, munhu wechirume zvinogona kutondishungurudza semudzimai kuti vanombonyanyotarisa papi chaizvo every svondo roga roga shuwa vanongona kuchena kwangu munhu womurume. Zvinosvika yatova harassment yatinoti isusu sexual harassment. Panogona futi kutaurika mashoko kana kuti maybe umwe anototaura mukusaziva, handiti ongosvika okuguma
getting too close for comfort. Takagara padeski kana kuti muchechi chaimo tagarisana paya pakugara. Ini ndazogara pasaidi paelder. Elder vazonyatsoti kwati neni zviya. Zvokuti muchechi macho handichatosununguki. Kana tagara tese kuti ndicheme hazvichaiti kutatsikirirana kutonzi swededzanai tiri kuramba tichidini tichiswededzana inotoita ndatobudisiwa mucomfort zone mangu mepersonal distance. Yes, vapinda mupersonal space. Saka hapasina that distance because munhu wese tine personal boundary. Let me say that. That personal boundary has to be respected. Chero ndikasvika pachechi, don't assume kuti tese tinofarira mahagi. Pamwe kwedu hatisati tatombozviona nekwandakakura nekwandinopindira. Saka ndinozosvika my Msara, welcome. You are a person of the opposite sex. Ndinogona kufunga kuti personal boundary panapa yatoencroachewa handiti, and I will feel abused. Napasta vavangongoya vachindimbundira zvaita ende kuti ndichitaura pajekereresa maimufundisa kuti ndovhunduka ndakufila. Saka let's respect people's personal boundaries. Even mupaukama munhu wese ane personal boundary, muchechi munhu wese ane personal boundary. Kana uri pamunhu pane umwe munhu, just do the norm. The norm that is acceptable ndo yaunotanga nokuita. Kwatozoya nekisi padama, welcome sister kuchechi, wakutoencroachachi, it's bordering on abuse. So ndo ndachida highlight us just some of the things that tinogona kuita bypass. Then tichienda pa-effects on family yatata yambobatwa nachikandamina kuti zveshuwa marwadzo kana pakaita nyaya dzeabuse pafamily. It's a painful reality, not just for the two involved, but for everyone ari involved, especially vanotanga kuziva nyaya iyi ichakafukidzirwa. Unoita the emotional trauma yakafanana neyemunhu akanganiswa, because you are the trusted party. Ndosika kucounseling kune debriefing, manje kuhama hakuna. Kurova kuti munhu atanga kuudzwa nyaya iyi anoendawo through the process of pain and grieving yaendewa the actual survivor. Saka it's not just because mai vakanzwa kuti mwanasikana wavo arepwa, vanotodawo counseling yakasimba inotoitwa zvatoita banga racho rabaya vanhu vaviri rikabudikira rikanobaya muvhu. Saka vanotodawo counseling yakasimba yekutoti vazvigamuchire zvaitika izvi. It's not a simple process. Saka paya patinoti togara dare isusu maybe dare reimo rogarwa nana baba vobva vatenderana kuti ngatiripwe mombe nembudzi, mai vari koko vachichema nemwanasikana wavo, zivai kuti pane ronda ratoisiwa risina kuvharika. Nekuti nyaya dzeabuse hadziripiki, inyaya dziri kuitika to that person. It's very individualistic. Sexual harassment, rape, anything chinoitwa on the body is too individualistic. The remedy should come from the survivor, not anyone else. The person concerned is the person watinofanira kubvunza kuti saka zvohwimwi ndiye watofanira kuteerera. Vamwe vese hatitori neinemi. We are concerned with the particular victim. Nekuti iye survivor ndiye anoziva the pain yaaenda through, ndiye anoziva as well the kind of remedy. Hatimu sideline, ndiye our core principle. Saka kana munhu auya kusangano akatitaurira dambudziko iri, totombofokasa naye, because we want to maintain the physical, the mental even. Yekuti arambe achifunga zviri straight. Nemhaka yekuti someone anogona kutozoita mental health challenges because of zvinenge zvaitika izvozvo. And the whole family can actually go through mental health challenges. Zvekuti vanotoda professional help. Ndosaka tiri kuti ma-effects acho, they are far reaching and far wide. Zvekuti kana tiri semakristu tinofanira kugara pasi tisaita any form of abuse. Nemhaka yekuti hazvibvi mupfungwa dzedu. Maita henyu saka mutibatsirai gono imi
zviri kunzi zvirimo musociety sekutaura kwavari kuita ko kuchechi akusi makuda kunyepera chechi dzino makristu agovanza nyaya yekunzi parepi pamunhu kana kuti erida nendebvu dzavo dziya shuwa zvikunzi vari kuabhusa mukadzi aiwa inini pakamira sei apa gona church inorarama iri musociety haisi kunze kwesociety saka muchaona kuti kunyange muchiverenga bhaibheri tsamba dziya dzakanyorwa muna zvakazarurwa kumasangano manomwe muchaona kuti matambudziko aisanganikwa nawo nemasangano aya aireflecta kana kuti airatidza chimiro chesociety mune chechi yacho saka tichimbotarisa ipapo ndogona kumbotaura semienzaniso zviri in society pane zvimwe zvinyorwa pane dzimwe tsvakurudzo zvinyorwa izvi ndiri kutora zvakare zvichibva kune zvakanyorwa pamusoro zvakatsvakurudzwa kuunited states munomudzi nguva tsvakurudzo dzinoita shoma tichirombotsvaga mari yekuvhara mapoto and so on so panonzi the family is a major location of violence in society. It's a major location. Okay, panonzi 25% yevanhu vanofa vachiurayiwa muunited states vanourayiwa nehama dzavo, vanofira mumaoko ehama 25%. Uye zvakare panofonwa nhamba ya911 yekudana mapurisa, nyaya inonyanyofonerwa ndeyemhirizhonga mudzimba. Pamusoro pezvo mapurisa anofa zvakawandisa achifira ari pabasa, vanofa vachiedza kurandutsira vari kurwa mudzimba dzavo 22%. Zvokuti mapurisa akafonerwa ikoko kunzi kune vari kuita zvecocaine, kozonzi panenge futi foni yasvika yevari kurwa kumba, vanoprefer kuenda kucocaine pane kuenda kune vari kurwa kumba, nekuti chanzi yekunosurviva kucocaine iri nani pane yekunosurviva uku kumba. Muri kupaona? Saka pane mhirizhonga, millions of wives and children, abuse of the elderly, zvakare pachitaurwa kuti nyaya iyoyi yeabuse inonzi it's a leading cause of death and injury to women in the United States, ichidarika kana pabatanidzwa vanofa netsaona dzemotokari, nekurepwa uye zvakare nekubirwa kana kusangana nembavha. Ukabatanidza zvese izvi, vanofa vachifira mumaoko ehama vakawanda kudarika vanopondwa nematsotsi. Saka about 6 million madzimai were battered, 30% anoguma macases ehomicide. Muri kupaona? Saka chinhu chakakura zvikuru, 25 to 50% yemadzimai anonzi they abused at some point or they report. Mudzimai anoshungurudzwa kana kurohwa every 18 seconds according to FBI, Foreign Bureau of Investigations. Though the most frequently occurring crime in the United States. Saka zviri kutiratidza kuti iri dambudziko rakakura zvikuru kwazvo. Maybe the last statistic handingape dzose ndeyekuti ekota yemadzimai vano victimizwa vanenge vari pregnant. Zviri kunzi panguva yekunge madzimai akazvitakura, that's when they are most vulnerable. Saka ndonguva inotokanganiswa nekushungurudzwa madzimai zvakanyanya. Izvi zviri kuitika, tiri kungotaura society in general, asi mukazotarisa vazhinji vevanhu vakadaro makristu vanhu ivava. Saka zvinhu zviri kuitika mukati mevanhu vanototenda zvinogona kuzokanganisika pakutoti mai vakada kuti ndo zvandiri kusangana nazvo zvinonzi aiwa namata zvichapera, kana kuti kutenda kwenyu ndo kushoma, kana kuti zvimwe zvakadaro zvinobva zvatoita kuti munhu uyu atopinde pakanyanyisa kumanikidza, ataura kuti ndo zvandiri kusangana nazvo, asi abva kuzvitaura baba ivavo ndo vanongonoitwa futi head deacon, ndo vanoitwa futi head. Saka inenge yakutowo svoto zvatuwaro, saka yamogonyei. Muri kupaona? Saka zvinobva zvatonesa ronda riya zvokuti saka zvinowanika, asi zvakadaro masangano zvakare ari kuuya nemainitiatives ekushambadzira kuti kwete, izvi hatizvigamuchire, izvi hatizvidi, ngazvibve zvisawanika pakati pevatendi. Saka ariko mainitiatives akadaro
like semuenzaniso musangano reSeventh Day Adventist kune initiative iyoyo inonzi End It Now. Ngazvipere izvozvi, ngazvipere izvozvi. It's an initiative out of realizing kuti zviri kuwanika musociety zvinowanikawo zvakare mukati mevatendi. Pedzisira tiri kutiko tichimbosunga chishwe ichi ngatiregerei kurara nezamu mukanwa tichitiko ava ndierida ava ndimufundisi abuse yacho ingawanikwe papi totoblema munhu wacho ari kutaura kuti iko ndiri mudzimai kana kuti ndiri murume womunhu anoparidza zvikuru asi I'm living under abuse. Tototi ndiwo uri kukanganisa munhu waMwari handiti muri kuona. Saka semasangano ngatibatsiranei, the Christian community ngatibatsiranei, this abuse nekurwadzisa kafira mberi katiri kuita vanhu, angave mudzimai ari kuitwa kafira mberi, vana vari kukura vechisikana nevechikomana vari kuitwa kafira mberi because kune kutambudzwa nekushungurudzwa kuripo, kunogona kuve sexual, kunogona kuve physical chaiyo, kurova munhu kana kuti kuita sei. Ngatiregei kuti pavatende hazvipo muri kuvanyepera. Ndo chaipo zvese mastatistics atiri kuwana tiri kuona kuti tiko vatendi vari kuita build these societies. Saka ngatirambei takapa ngwarira, takapa chenjerera, nyaya idzi dzigarirwe pasi, dzifambiswe zvakanaka, tichenurane, Mwari agotibatsira, Mwari achitiitira zvakanaka. But pane hope here patiri kuenda kunopedzisira. Pane hope here iripo tibatsireyo kuvanhu vaita live kana kuti vasurvivor abuse. Is there any hope? Totangira uko tozopedzisira nekoko. Yes. Ndanga ndichida kuti ni hope iripo. Ende chekutanga chingangodiwa ndechekuti vanhu ngavagamuchire Kristu. Muatendi sezvo tati isusu muatendi ichini irimo. Saka chekutanga vanhu ngavagamuchire Kristu nemoyo wese uye muzokwadi. Chechipiri chingangodiwa ndechekuti kune counseling dzinofanira kuti dziitwe. Kune vanhu vanenge vasanganikwa nawo neabuse iyoyi vanofanira kugarwa nawo pasi poitwa counseling. Zvaro zvekuti vanhu vanenge varipoterwa nyaya munga mumachurches kana mucommunity vasaignore nyaya idzi dzinofanira kutariswa dzogarwa pasi, vanhu vaniswa counseling dzakafanira. Saka zvazvinonde zvekuti kungangodiwa maprograms akaita sema-response centers mumachurches, mumacommunities anogona kuti abatsira. I think ndo zvandingambotaura pari zvino tichisira vamwe. Tinotenda chose. Yes, ndichiwedzera ipapo panofanira kuita paradigm shift. Anonzi kushanduka kupidiguka kwepfungwa, kuti kana wanga wakatarisa kumavirira wotendeuka wotarisa kumabvazuva. This is to do with society. Ndona sekuti panoita hope kana kumakereke vanhu vari willing to get their hands dirty in this issue. In fact, hausitori muKristu kana uchifarira kungoti uterere vari kuparidza uchiti munhu waMwari uchimuchengetedza. uKristu hwako hunobuda pakuita get to become relevant muma issues ari kuitika muchechi. Saka kana ini ndarohwa ndichibva kujeriko, aibva kujeriko noti aenda kujeriko, uyu weGood Samaritan aibva Jerusalem achienda Jeriko. Ini kandarohwa handitika ndiri pampata apo, handitika mpata waJeriko, ndakakuvara chose. Hatidi vanoya vachiti ndepapi kwavhunika papi achita kutokonya kudewo so. Hatidi vaya vanopfuura futi vachingotende shame zvakaoma. Mosa kunzira urombo is very easy. Pity, shame man. Imi zvakaoma imi. Sure. You need to go beyond that. And nyaya haiperi mukereke if we, the congregants, are not willing to go and get our hands dirty, to come off our horse. Kuti tiende kumunhu uyu at our own cost, at our own inconvenience. Kuti tiende tindo bandage munhu. Tondosvika tomisa parinani. Topromise tichabhadhara. You know, most of these people cannot help themselves because they need this man. They need murume yeyu ari kundiitira zvakaipa. Mukadzi uyu akuzviita hoshikoshiya nekuti iye ndiye ane mari pamba. Indangozvipeta handisisina simba. Saka the first thing for us to be relevant kutsvaga kuti iyo underlying problem chi kana kuti chii chingangova chiri kuita kuti munhu arambe aripo iye pfungwa dzichinatsotaura kuti ibva. Toona kuti kazhinji imari. Let us be willing to open
our doors. Hanzi ivava ndo vanoenda kudenga, vanovhura madoo, vanodzika, who get their hands dirty, who actually deal with the problem. Kuti we kana uchinetseka, aiwa, my sister, I'm so sorry. Ndofunga tine spare bedroom. Uya henyu, mumbofana kugara pano, chimoona kuti nyaya yenyu iri kudini, iri kufamba sei, hamuna here kumwe kunogona kufana kugara vana, so that you actually are relevant. Otherwise, togona kutaura masolution ese kana rubatsiro rungaitwa, but if we, the people, are not willing and not able kuti tivhure titi huya kuno uzovanda mubako rino, handitika tichaona kuti hope yatinotaura ingangova isipo. Saka I think there is hope if the Christians, the true Christians, are willing to do something about it. All right, thank you. Toya kuna vadimairo. Any hope and what can be done? I think there is hope, in fact a lot of hope. And inini zvandinoona ndezvekuti Mwari muBhaibheri vakatudza kuti hatifaniri kuvimba nevanhu, tinofanira kuvimba naMwari. Exactly. Saka mukurarama kwedu tinofanira kuziva kuti even tiri pasi panapa, dzimwe nguva tinogona kubatsirwa nevamwe, dzimwe nguva vanhu vanogona kutadza kutibatsira semunhu kana ane problem akaya kukereke, nyaya yengovharwa yoiswa mudewe yoiswa pasi petafura. Zvinogona kudaro, zvinogona kuitika, asi kune vanenge vari affected vanofana kuva netariro yavo kuna Jesu. Because Mwari, mukatarisa upenyu hwaJesu chaiye, Jesu ndiye akauya akatipa an example, and kutipa example iyoyo aitiratidza kuti panyika pano pakashata sei, and akatiratidza kuti nyangwe zvikanetsa sei, iwewe rambawo naMwari chete. Korona yako iri kudenga, haizi pasi pano. Saka iwewe mune zvese zvaunoita unofana kuita zvinhu zvakanaka pamberi paMwari, nezvinhu zvinotaura Mwari. Kunyange vanhu vakakushungurudza pasi panapa zvikaita sei, korona yako inenge iri kudenga. Thank you. Never to lose hope. I think this is very powerful. There's a pane kuti iko victim wakanganisirwa, womvawo zvikanganisira futi, one nekuzvishora, nekutofunga kuti ndasviba pamberi paMwari. There's nothing like that. Ngatirambe takazembera pana Mwari. Mwari anotitungamirira, andotitira zvakanaka. Maimsa. Yes, ichokwadi mfundisi kuti there is always hope. There is always a way out. There is always something that you can do kuchinja the situation that you are facing. Saka I think sema Kristu yataugwa iye kuti pari kuda kuti pave ne paradigm shift. Pane kwatiri isusu tinosvikirwa nenyaya idzodzidzi. Chekutanga ndechekuti hatifaniri kushora, hatifaniri kushoropodza. Let's start these conversations. Anditi, let's talk it out. Kutotanga kwatiri kutaura kudai mufundisi, ndo panototangira nyaya. Nyaya iyi inoda kungoramba ichidinai ichikurukurwa nezvayo, nemhaka yekuti hatidi kuti pave nemunhu anosara kana kuti achiri kunyara. You are the survivor, asi unenge uchitosvoda kuti ndikataura nyaya iyi ndinonyadzisa, ndinozvifumura. Vamwe vanobva vati hazviiti kuzvifumura kuti nyika yese igoziva kuti ndo zvauri kuitwa. Hapana kuzvifumura, hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu yati ndidinai ndidzingirwe imbwa nditandirwe imbwa. Nemhaka yekuti ukasataura zveshuwa unofira mumwoyo, asi ukataura unowana rubetsero. Hapana anotonyadzisa ndeuyo ari kutoabhusa, ndiye anofanira kutosvoda. Kwete iwewe waabhuswa, ndiwe wakaka iwewe, the perpetrator ndiye afanira kutonyara, but iwewe munhu akanganisirwa, come forward. Wana wekutaura naye at any one point. Kune vanhu who are willing to help people, organizations who are ready to help people. Even mumakereke edu, kana ukaenda kuna umwe elder akasakunzwisisa, find another one. And even to the next church, kana next district, until you are heard. Because chakakosha ndechekuti uwane rubatsiro. By keeping quiet hapana zvinotibatsira. Ini ndagara ndinopuwa futi hope naJesu. Jesu akaita all forms of abuse paari. All forms dzatataura dziya.
kutukwa akatukwa, kuropwa akadina, akaropwa, akakurugwa hembe, ndo yatinoti sexual harassment iyoyo. If someone strips you naked uchifamba umo, you have been harassed sexually. Saka Jesu faced all that. But tinoziva isusu kuti tinowana hope in Jesus Christ. Kurava kuti kumunhu wese who was abused sexually, Mwari akatotakura izvozvo pamashoulders ake. Jesus carried that aspect. Kana uri kurobwa, Jesus carried it also. Saka anotokunzwisisa Mwari. Saka hapana chinonyadzisa pamberi paJesu. If you were raped, hapana chinoshoresa, hapana chinonyadzisa. Saka toda kungokurudzira vese madzimai ari kumba nevarume varinge vari kusangana nezvinhu izvi kuti hope iripo. There is something that you can always do to stop the abuse. Kana kuri kufanira kumboseparata from kwauri kuti usafa to preserve your life, zvakakosha kudaro. Nekuti vanoabhusa futi maperpetrator ngavabve vaziva kuti hakuna munhu anopfugama achinamata iye akasenga demo mugotsi. Chechi ngaizvizive izvozvo kuti hakuna mukadzi anokwanisa kunamata zvokwadi iye ari kutukwa day and night. It's not possible. It's impossible. Saka kana tichiti tine maelder tine sangano hatiri kutaura nyaya dzeabuse, tiri kunyeperana. There is no heaven we can go as long as the family is abusing each other. All right, thank you. We gone. Yes. Pepeta itende. Amen. Rusero ngaruchiti gadza tiende tinodya. Tinotenda Mwari zvikuru nekuda kwokuti inyaya inokosha zvikuru neminongedzo mizhinji yatawana panapa. Tichitarisa mushoko raMwari tinoona kuti pakaita macases akawanda abuse, vana Dina akasangana nazvo dambudziko iroro, akarepwa naShechem. Tikatarisa zvakare tinoona Tama achirepwa naAmnon, half brother. Masituations ese iwaya pakapedzisira paita ropa, pakafiwa. Saka this is not a small issue yekuti ingangonzi inyaya yekuti ina makuva nyaya iyi zvokuti dai tiri vamwe taifungisisa pamusoro pazvo. Zvine maconsequences ari far reaching zvokuti kana tiri vamwe vevanhu vari kuwanika mazita edu achitaurwa pari kunzi maperpetrators, zvaida kuti tipfuda nekunamata kuti Mwari ndipeiwo simba rekukurira chinhu ichi nekubva pachiri izvozvi, nekuda kwokuti zvine consequences are far reaching in society, both in space and time. So pamusoro pezvo vaGalatia 6:7 inobva yati musanyengerwa, Mwari haasekwi, chaunodyara ndo chauchakohwa. Saka nyaya iyi inogona kuti ufire mujeri nekuda kwekuti zvine maconsequences. Saka zvinofanirwa kuti tifungisise pamusoro pazvo, tisanenedzerwa pane zvinhu zvakadai. Pamusoro pezvo pane zvambotaurwa zvakare navadimairo zvokuti zvinokwanisa kuva preventive pakuti nyaya dzecommunication nekukwanisa kuresolva maconflicts, because zvakaita semuenzaniso physical abuse inenge yapane kana tiri paconflict resolution inenge iri kumanifesta iri a way of trying to resolve conflict in a violent way. Saka tatadza kumaneja anger yedu or our emotions. Saka nyaya yekudzidza communication nekukwanisa kugadzirisana kana tichinge takanganisirana inyaya inokosha. Bhuku rinoti tsamwai asi murege kutadza. Don't go into abuse. And oshandisa kuti nekuti mandigumbura sinyoro ndokusaka imi munoziva kuti dzangu hadzitani kukatana. Aiwa, dzinodambuka dzinosvotoka. Muri kupaona. Saka Bhaibheri rinoti unokwanisa kutsamwa asi usatadza. Hadzifanirwi kudambuka. Ngadzisadambuka. Muri kupaona. Unogara kupi kusina vanhu vanokanganisirana. Hakuna tsime isina chura. Ndozvinotaura Shona. Muri kupaona. Saka ikaona kuti ayo munondiziva, ayo hakuna zvakadaro. So and then pacommunication ipapo ndichipedzisa, zvakakosha kuti tiestablish communication yakanaka nevana, nokuti vamwe vanokanganiswa asi nokuti tinogara uchimukararira anototya kana kukuudza zvaari kusangana nazvo. Mumwe mubereki anoita rombo rakanaka rokuudzwa asi vanozvidhisimisa kuti haiwe kunotaura zina maturo maniyo unoti mukoma Josephat wangaite zvakadaro. Mwana iyeye tatomuuraya. Kana paita nyaya yakadai ngaisatorwe
iyi ngaisarerutswa kugara naye kuti uri kuti kudii kugara naye pasi nekuti kana isu sevabereki tikazvidhisimisa zvambotaurika tatouraya mwana muri kupaona so pakupedzisira shoko raMwari rinoda kuti rudo ndiro rive butiro rinotungamirira zvese tiri pasi paKristu. Mwari rudo runowanika bedzi kuna Mwari. Isu hatina rudo panapa, tinotorwana kuna Mwari. Mwari ngavagare mukati meupenyu hwedu, mukati memisha yedu. Nyaya dzakadai dzinova nyaya dzinotama kubva mukati memasuo edu. Amen. Toda kutenda chose mukati mezuva ranhasi tiri sevadare chiri kutiremera mukati mehana dzedu ndechekutiko maybe we are talking about these issues but there is somebody watching this program and they are right in the middle of what we are talking about. Abuse. It can be sexual abuse, emotional abuse. Pamwe zvakaitika kare kare nanhasi zviri kukudya moyo. Uri kushaya kuti ndoita sei. Pamwe zviri kuitwa nemunhu wekutiko ukatoenda kuti unotaurira vanhu vanotokurova vachiti iwewe ndiwo wakatokanganisa. Ninga hadaro. Pane vanhu vane unenge utsvene in courts wakadaro wekuti unozikanwa nevanhu but hauzikanwe nevana vake nemurume wake. Chinoziva ivhu kuti mwana wembeva anodini. Chinotoziva ivhu ndiche kuti mwana wembeva anoita sei anorwara. Saka chiri kutoziva mukadzi kuti iko vanhu vese vanongopembedza havo murume uyu asi ndatambura. Handii ndizvo here? Kana tiri kurarama in such circumstances, I want to say there's hope in Jesus. Amen. There's hope in Jesus. And nyangwe zvane makore zvakadini hope uri kushaya pari kunetsa uchitambura kutiko ndozvudza ani ndotaurira ani mukati meupenyu. There is hope in Jesus. Masteps iwaya ataurirwa, taurira umwe munhu, find someone. Vamwe vakutodonzva asi vachiri kurangarira zvakaitika makore akawanda kare zvikasagadziriswa mukati meupenyu. Unofira mukati, unofira mukati sehosho, unotsvira mukati setambo yekenduru. Zvinotoda kutiko zvitaurwe, ubatsirwe, zviitirwe zvakanaka. But today tanga tichida kuti tikunamatirei, tanga tichida kuti tiite munamato wekuti kutsvauku, kutambura ukoku nemuseve uyoyo wakabaya mwoyo, Mwari akupe simba rekutakura museve kusvikira wadzupurwa nekubatsira kwaKristu. Saka gono tatida kuti tinamatire vana vaMwari, ngatitsinzvinei tinamatiro. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokunamatai, tinokutendai. Tinouya pamberi penyu Ishe tichitenda nechipo cheupenyu. Asi vamwe tinouya nekupfugama nekuhwarara tiine mavanga nemisodzi yakamokoteka mumaziso nekuda kwezvatakasangana nazvo. Pane vakaitwa zvikukutu, pane vakasangana nenjodzi, vakadyirwa minda nembwa sevakarime nyama, vavaifunga kuti ndiwo hama ndo vanga vachengetedza, ndo vakavapinza parumana nzombe. Mwari, tinonamatira vese vakadaro. Munoziva kunetseka, nekurwadziwa, nekushungurudzwa, nekufurufushwa, nezvavakasangana nazvo zvese zvinozivikanwa kwamuri. Ishe tinovaunza pamberi penyu. Imimi munoita zvisingakwanisi kuitwa nesu sevanhu. Tovai mukati memwoyo. Dzikisai hengechefu yenyu yemutsa. Mutove misodzi inoerera mukati memwoyo isingaoneki pamaziso. Pane vane mibvunzo isina anokwanisa kupindura. Pane vanongotura mafemo ari vega. Hope chaidzo hadzibati. Asi tinongokumbira kuti Mwari vavhumbamirei, vagukuchirei mukati memaoko enyu, vakwevei vauye pachifuva chenyu, vawane kunyaradzwa nedonhodzo rinobva kwamuri. Vamwe vanofanirwa kutora mamwe matanho, imi chivatungamirirai kuti vatore matanho anenge akakodzera kuti kana zvichiri kutoitika zvive zvinopera. Vamwe vedu kana tibatsirei tirisu tiri kushungurudza, tibatsireiwo Mwari, tibviseiwo pane zvakadaro. Tinongoshuvira Ishe
kuti mhuri dzedu dzive dzerufaro, dzive nerudekaro nerugare. Tinotarisira kuti hwamanda ichizorira tipinde mukati memazambara enyu matsvene, tichiponeswa nemadzimai edu nevana vedu nevarume vedu nehama neshamwari. Tanamata nekukumbira muzita raKristu Jesu. Amen. Amen. Tinotenda chose. Mwari ngaakubatsirei, Mwari ngaakuitirei zvakanaka pachirongwa chino cheFamily Matters. Hatina zvakavanzika, hatina zvinoera, hatina zvikukutu, matende anoshinyira, hatina. Tinotora tichipunza, tichimwepfura, zvichitaurwa, zvichikurukurwa, chinangwa chiri chekuti iko mhuri dzigare zvakanaka, kunamata chigove chikomborero. Mwari ngakukomborerei, akuitirei zvakanaka. Amen. Murapi mkuru uripo, wemutsandie Jesu, anofarisa varombo, inzwa izwi ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, zvitadzo zvasunungurwa, inzwa izwi ra Jesu, fambanyi naye kudenga, tigereko na Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, mbiri kunyenye ya Mwari, ndinodawira Jesu, ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu, moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe,
Jesu